My Diaries, my square say, good evening everyone. Okay. Hi, sis Chipo, Morisei. Yeah. How old are you now? I don't know my age. I'm 30 something. 30 something. Yeah. Ndiripo kundiri kukura. Ndachembera manje. Right. Happy birthday, hi Chipo, Molini, Precious, happy birthday, sis Chipo Mvevi, sisi Violet, Mike, Mese, Rufaro, Morisei, sisi Vale, Nomvuyo, La Mili, Alice, everyone, sisi Messi, sisi Charity, Mukoma Francis, sisi Francis Ferraindoro, I'm not sure guys, Anna T, ni vamwe vese, sisi Chipo Christina, Christina kugeza, kunaka seke Tendai, ndovomira pano ndosokontinya. Guys, I want to thank you very much for all the messages. Antinagogo, happy birthday mwana wokumusha kwangu, zviri sei, ndini wachona muyeradziva. Caroline Kache, same school, high school, same area, home girl. Monica, Michelle, Anna, makawandisa. I just want to thank you guys for all the happy birthday messages dzamanditumira nhasi. Please, makawana SIS MELLY mutadzi namukoma more boys, very sorry. Ndakakuudzai kuti SIS MELLY ndakavapa nickname yekunzi Miss No Nonsense. Ndozita ndakavapa. SIS MELLY had organized something for me. Chavakangotaurawo nemamwe of you Diaries. Vakangoti mukoma more boys tinoshandawo navo. Ibirthday ravo ngativaitire something. But pavakandiudza, I thought family had organized something for me in Western Cape, but in yema COVID case kusimuka airi kuita, some of my relatives vamwe vakazvitakura, vamwe zvakangosiyana siyana, they had organized something for me at that time, saka vakazongocancelo. I think you guys here in Western Cape, you are aware nenyaya yeCovid kuti manumbers akuincrease, saka SIS MELLY vakanga vaorganize something. Hi Linda Brooks, shamwari yangu Sawira, wakabva wangondirasa kubva kudhara pai. Good to see you, Linda. Saka ndozvaitika. SIS MELLY had organized something. I know I disappointed you guys because pakazongoitika futi confusion kundanda cancela kwavari. But ndongotiwo, thank you SIS MELLY and the admin team. Just to think ngotiwo mukoma more boys tunoshanda nawo. You know, sometimes ndinoatakwa with the male guys vachiti pagroup raSIS MELLY ndere madzimai chete, uri kutsvageiwo uri munhu womurume ipapo. But I always find this place kuti it's more comfortable for me. People are friendly, they are loving. My discussions are zvimwe zvinokurukurwa pano zvinotondibatsirawo semunhu wemurume, and zvinotobatsirawo if varume vakawanda vakauya pano pagroup, they have a lot of things to learn. So my Diaries, thank you very much, and I'm happy to be part of the team, and changorambo ndiripo. The past makore andabva ndakararama kanga nema challenges akangosiyana siyana, but Mwari akanaka wandipa mumwe mukana wekurarama. It's one of the greatest gifts that tinofana kutenda Mwari. I witness every day vanhu vanenge vachichema vasangana nema challenges, saka inini ndinonzwisisa kukosha kwakaita upenyu and the gift of life. Handiti. And then just have to say kuti chimwe chinoita kuti ndifare ndechekuti there are 3 events or incidents zvakaitika muupenyu hwangu zvaita kuti ndinyanyofara kutenda Mwari. The first incident, those who are in Western Cape, they know kuti ndakasangana nematsotsi, and then I was shot. Then I stayed in hospital in ICU. I've got 4 gunshots in my port, 2 bullets, they are still in, 2 they went out,
incident inozikanwa navanhu vari muwestern cape kuti ndakasanganwa nematsotsi. They pointed the gun on me, vakaisa mumusoro, vakaita sei, they shot me, and they thought kuti vakanga vandisiya ndafa, but Mwari akazondibatsirawo ndakararama, and so on. Vanhu vakachema kuZimbabwe zvakanzi akatofa haasi kumuka, iye munhu achina akanga achirimo, akanga ari muICU. It's always something that is more painful for me when I think about the incident, kuti Mwari akandita kuti ndirarame. So I really need to celebrate kunaka kwaMwari. When they shot me, guess what? Chicha vakandibira. Vakatora 500 grams yesugar ndandinayo maoko nechingwa chandandakabata. But zvinhu zvinoitika izvozvi. Kona hamuverengi macomments S1 kubvunzawo kuti kuzivawo. Patience, can you repeat your question again? My apologies. Sisi Mafanagi, I understand kuti maybe you're part of the family vandabva kubatsira vane repatriation yandakaita this weekend, and all went well. So I have to thank God kuti after incident yakaitika kuti ndakapfurwa, they robbed me, they killed me, 4 bullets. It's not easy, guys. 2 of them, they went out, 2 dzakasara, but I'm a living testimony today kuti pa 2 dzakasara idzodzo totamba bhora, tinoita masports, I can drive, I don't feel any pain. Pandakatanga kudzwa pakutanga kunzi we are not going to be able to take them out, ndakatomboroone hana ndikatakomana ndichararama sei, ndo kufa kaukuku, but I'm a living testimony. Yandoda ngocelebrate nemi ndichishare nema diaries how grateful is my God. And then after another incident, I was involved in an accident when I was coming from Zimbabwe. Ndasanda kutombeta zvisezvizvi. It was very terrible, and I don't want to talk about it, but Mwari akataura kuti ndirarame. Pakangotango lockdown, COVID yakauya, ndobva yandirova zvisingaiti. I know my diaries, some of you, SIS MELLY vakambozvitaura, vakatondifonerawo SIS MELLY, and the guys were praying for me kuti vamunetsi, we don't want, toda kuti Mwari iwe to be a testimony. Yakandirova zveshuwa COVID, kwete zvekutamba, ndakaenda paventilator, ndakadai, but Mwari vakandipa another opportunity yekuti ndirarame. I always, if wakandibvunza kuti more boys, what is your greatest testimony? I will tell you the gift of life. To me is the greatest. Ndo testimony andinogona kuti ndakaenda kuchechi monditi taura testimony, ndongodza kuti chandoda ngotenda Mwari chipo cheupenyu. I don't want to lie to you guys. COVID yakaita kuti ndipanike. I think you guys were seeing it on TV in South Africa. Zvaitika zviye mabodies vanhu vachidai. And Mwari akabva kuti ndipone. I didn't want to announce it, but it was going to cause a lot of fear to our members, my clients. Even in my business, tine vanhu vakashayika vaitishandira vakarohwa nayo COVID. But at that time I couldn't announce it because ndopatakange tiri busy. So those are some of the heroes vandino respecta and the sacrifices avaita kuti vaendese mabhoti kuZimbabwe kwamwachona. I'll give you a certain man who was working for us, yakapinda kwaari COVID yakamurova, ndobva yaenda kumba, ndobva yarova mukadzi, ndobva yarova mamwe family members too, and family vanhu vakafa vakawanda mufamily kwakasara vana. So ndo mamwe sacrifices team randinoshanda naro. So we have to thank God, guys. Ngatirambe takabatana pano pa platform ine yatinayo yema diaries. I don't want hangu kupa SIS MELLY mbiri, but she has done a lot also to help the Zimbabwean community and creating this platform rekuti ngatibatsiranei, let's come and work together. Ambai makabatana, ngatirambewo takabatana. As I told you kuti vanhu vanondiseka kazhinji kunzi unotsvage kugroup revakadzi ndiwe wega murume anowanikwa aripo. But at least kwevarume vachona, what are we doing to help each other? What are we doing to help the community? And I always tell people kuti munonyanyotaura nenyaya abuse. Men should, isusu varume, we should play a major role to fight against children and women abuse. The moment yekuti varume, we are going to do my demonstrations kuti varume esi vari South Africa, we are doing a march tokuenda kuparliament, we are fighting kuti marights evakadzi, marights evana. There's going to be a change. The moment yekuti tinongoti vakadzi endai kuma demonstration
isusu maculprits tichisara mudzimba tichienda kumabasa pane problem. I believe that women, they play a major role in the society, and if we empower women, they will actually help kune challenges atinosangana nawo in the society. So thank you very much, my diaries. Nditumira my messages. I have few family members in Johannesburg, even in South Africa, and I'm starting to know some people through my diaries nenzvimbo dzakangosiyana siyana nawo. Anditi hanzi varume pano varipo but tinoda kuti vauyo vambotaurawo machallenge, vataurawo nemaadmin kuti yes, varume muripo, but let's work together, let's support my programs, because my program mazhinji anoitwa nemadzimai, but if we can also work together tinobatsirana ende Mwari anotiropafadza. Anditi vamwe vada kunditumirawo mapresidents, kuna vamwe vanga vakapromisawo tichakutumirawo something, but I want to acknowledge one person. Handisi kuti anondibvumidza here kutaura zita rake, handitumirawo mari yake, akanditi nhai mukoma, kochiko makangogara makaita sei, pane zviripo here? Ndikati hapana, saka nzendai mutotengawo keke. Aiwa, ndokutenda hanzvadzi. Thank you very much. Pawabvisa ipapo, Mwari ngaakuropafadze. Handiti hanzi varume kana varipo ngatishandei pamwe chete. I'm not saying kuti hapana pano magroup, I'm not lying, but I'm saying kuti let's work together. Varumoti I know tinana apostle vari kuZimbabwe vaya vanomboita maprograms, midnight prayers and so on, but ndingotaura kuti let's continue to work together as a family. And special thanks for this platform yamanotipawo yokuti support my business, yekuti tiraramewo tishande pamwe chete. Anditi hazvinazo kushata pamunouyo mune maproblems enyu, tinoshanda tese. I always tell you, pamwe pachina ndinombokanganisawo, ndinobetoti kumaeras sisimelo anobva wandifonera voti mukoma maboys gadzirisai pakati, itai zvakati, zvichenurei, so that kuti zita renyu rigare riri zvakanaka. So ndo zvandinofarira kuti pandinokanganisa, educate me, support me. Ndiri munhu wenyama anokanganisawo, but Mwari anotidawo tese. Hanzi kana wakaudzwa kunzi munetsi wakanganisa pakati, teerera zvinotaurwa nevamwe and wogadzirisawo ipapo, so that vanhu vanogara vane trust newe and etc. Some have been asking me about sending my groceries to Zimbabwe for Christmas. Vada kutengerana gogo, ana sekuru, vada kungosurprise my family members avo. No problem, munondifonera, then you send me your list, then ndokutorera maprice mushops, ndokudzira kuti chakati chinoita mari, then ndobva ndakuudzira kuti price yachona yetransport and duty ingaite mari, then we'll make sure kuti food yasvika kuZimbabwe. Let's not forget vanhu vari kumusha. I know it's tough, but vazhinji vachona vanorarama nesu. They're expecting us for Christmas, saka tisava disappointewo. Whatever you send to your family, it will bring a very big change kwavari. So kwanhasi tomirira pano, Mwari akuropafadzei. Vanditumira messages, vadangoramba vachitumira, aiwa tinongotenda. Conclusion, special thanks to admin SIS MELLY and your team nerudo rwenyu rwamunoita, nokuti pandinokanganisa still sometimes ndinongonditi mukoma more boys zokai, mukoma more boys gadzirai zvakati zvakati. God bless you. Ngoverengoma messages, hanzi true, hanzi kuzati message yakanzi melini maisha ndizoti ndisisimele, hanzi true, tinokanganisa but tinotsurwa zvakanaka. Hanzi happy escape womb, my brother. Thank you Sisi Chiera Mili, thank you very much. Guys, I also have to acknowledge one lady, anonzi Chiera, but I don't know her full name. Akaposta yesterday kugroup remadzimai, vanzvadzi vangu ivavo, ndakazongotumirwawo screenshot. Anzi kugroup remadzimai vachitendawo nebasa randiri kuita. My sister, thank you very much. Post iyi ndakaiona, it reached many people. Yakapostwa kumagroups akawanda, ndakaiona from my relatives nekunzvimbo vanhu vakangosiyana siyana vachiti mukoma more boys, pane someone aposta something good about you paplatform yakadai. Zvobva zvandifungisa, zvandiratidza kuti zvatinoita, kune vamwe vanhu vasingakomende avo patinoita mabasa aya, but kazhinji kachona vanenge vachizoona muvanhu. My sister, thank you very much and I really appreciate your message. Guys, God bless you.
basa again.